Saka ndachida kuti ndingoziva kuti zvakasvika sei pekuti wakuimba wapachikuwa pastage zvakambotanga sei? Ndinoona sekuti chinhu chakangozvarwawo chiri muropa but unenge usingatozive kuti chinhu chiri muropa. Andimunoona ndaiti inini ndichifudza mombe ndiri kumusha kuHurungwe uko ndenge ndichingoimba ndichirovarova zvangu tunziyo but unenge usatomboziva kuti kune chinhu chinzi studio asi kakuimba kaingobuda kega. Even kwatainzi taenda kuzvimafunction mombe dzawaifudza dzainakidzwa saka zvakazoti taakuzouyawo kuzogara mutown ndopatakatanga kuonaonawo vamwe vachiimba tichiteerera tichitoona kuti izvi zvinhu izvi ndo I think ndokudivi kwandakaita sei kwandakarerekera kwakutoti mukuteerera vamwe ikoko ndomukutaya kutanga kuimbawo uchiimba wozodzwawo kuti hakune chinhu chinonzi studio.